Muri Zimbabwe tiri kusangana tiri kuno kumaruzevha emuguruve kunonzi kuNyakapupu. Tauya kunoku nenyaya inosuwisa inonetsa kugamuchira kana nani zvake. Tina Gogo Megina vanga vane makore 60 ekuberekwa, vari muroorwa wekwamachive nyika, mwana wekwachizema. Vakashaya vakazowanikwa musi wa2 December vari mumba mavo pamwechete nevazukuru vavo vaviri vanotiwo Stacy pamwechete na mumwe wechidiki anonzi iye Aliet. Pano zviri kuitika zvakatyamadza, zvasiya vazhinji vasina mate mukanwa. Kuti tizive zvizhinji zviri kuitika kunoku, tina kansela vatinavo, kansela Makomborero muTirori, kuti vatizivise kuti chiitiko ichi chaitika munharaunda ino chakauya sei uye vanhu vari kuzvigamuchira sei. Kansela maTirori nematambudziko agogo machive nyika pamwechete na Stacy na Aliet. Tine urombo mukomisina. Mitumbi 3 muzuva rimwe chete. Zvakaoma. Zvinhu zvatisiya tisina nere muromo. Dambudziko iri masvikiro arakaita zvinhu zvakativhundutsa. Hongu vanhu vane nguva vachiurayiwa muguruve, so tanga tichizvinzwa apo nepapo, but apa zvazotuwira. Zvakaitika ndezvekuti musikana munhu anga achishandawo kuti vawanewo chekuviri kuti vachengete mhuri. Ava vashaika vasikana vaviri vana vake. Gogo nemai vake anogona kunge anga ari mutsigiri wemhuri iyoyi, so aipota achiuya. Saka pakutaura kwaanoita nekuti akabva nemusi weFriday vachienda kuHarare, munhu anoita zvekutengesawo mbatya kuti mhuri dzirarame. So ane maodha anga ainawo anga akatopiwa nevanhu. So akazodzoka musi wechipiri mushure mekuparadzana nemubereki wake musi wechishanu. So akadzoka musi wechipiri manheru, ndo paakasvika. Anoti achisvika pano pasina vanhu vanga varipo. Iye aitarisira kuti hama dzake dziri pasi dzatofa. So akanzwa wema, anoti akanzwa kunhuhwa sekutaura kwake, ndokuona nhunzi achinoda kunopinda mumba. Dhoo ranga rakatokochekerwa nepanze, anoda akasunda dhoo nobva raramba kuvhurika. So achinokoshonora dhoo, achinovhura, achinovheneka mumba, ndokuona hama pasisina. So akafunga, chokutanga akafunga kuti ndofanira kuudza mapurisa. Akabva asangana nevanhu vaipfuura murodhi, vanga vane mabhaiki mavhiri matatu esikuta. Ndovanhu vakazomutakura kuuya naye kwandiri. Mushure mekuti anoisa namba dzemapurisa, asi toona kutoenda nemi kumba kwakansera. So akazokwanisa kusvika kwandiri, ndichiudzwa izvozvo ndichizvinzwa zvakaita sekunge ndiri kurota. Gogo taiwadzana navo ndaivaziva zvakasimba pakucheka mazukuru avo. Tikashamisika nazvo. So takatanga kushedza kubatsirana, ndipo patakatanga kutoisa nyaya kumapurisa. Takaripota tichishandisa foni, tichishandisa WhatsApp. Taripota nyaya, musikana akatsanangura mafambiro akaita zvinhu. Bva musi wavaparadzana mapurisa achibvunza. Nyaya ikarekodwa. Nyaya ikarekodwa zvayo. But chinhu chiri kutishamisa, zviri kuratidza kune vanhu vari kutakita madzimai. Madzimai ari panjodzi, ndo vanhu vari kuurawa. So zvikazikanwa kuti pamusha ipapa hapana munhurume vari kuatapa. Hapasi panopfeka, zvaitika kwakawanda.
kunotori neimwe mishawo ine vanhu zvavo vasina kuzosvika mutsaona asi vakatomboatemba. Zvikuru sei misha inogara vanhukadzi chete. Titori mamwe maincidents akaitika muno muwadhi evanhu vakafa. Mangani maincidents aitika muno muwadhi kuno kuNyakapupu? Muno muNyakapupu tave nemitumbi inokwana 5 yemadzimai chete. Pamadzimai ese iwayo pane matraces here anoratidza kuti maperpetrators vanhu vamachete vari kuripita nyaya iyi munharaunda iyi? Zvinoda kufanana. Vari kuwanikwa vakaita sei pamitumbi yavo? Mitumbi miviri yekutanga iyi yairatidza kuti vanhu vaurayiwa vachishandisirwa waya. Munhu ari kuita ubhinya ihwohwo anozoshandisa waya. Inenge iri yakaiswa paya muhuro. Inenge iri muhuro. Ndo vaviri ava uye vane vawanikwa vari zviri kuitirwa mumba here? Ava vanhu vakasanganika netsaona iyi kumakura. Mumwe aitsvaga mombe, mumwe anga aishanda semushandi wemumba achichengeta musha. Anga ari munhu aiwanzonge ari ega, so akatamirwa asi kwakanga kwakatochena. Akaurayiwa pakachena. Wepiri akaurayiwa achitsvaga mombe. Zviya zvokuti muchirimo tinozotora mombe dzedu manheru tinodzivharira kumakura ikoko ndokwakaitikira tsaona. Kunze kwatiri kuita umboo hwemapurisa kuti kune vana vakanzwa mhere asi vakazoita vana vadiki kuti vape umboo hwakwana. Ndo vaviri vakawanikwa vari mustate yakaita sei? Vanhu vaifungidzira kuti waya inenge munhu anoida kuti vazofungidzira kuti kuda azvisungirira hake. Uyu munhu anoti akaita ubhinya hwake anoda kuti vanotsvagiridza nyaya vange vanoshayiwa nyaya. Paizobuda umboo hwokuti munhu akanga akarambana nemurume, kuda murume ndiye akazoronga mahitmen, asi hazvisizvo nokuti vanhu vaitanga vabhinywa. Paongororo dzakaitwa dzese zvinoratidza kuti mabhinya aya anotanga arepa. Vamwe vacho apa tataura zvevaviri, ava vatatu ava ndo vepano. Hatisati tanyatsokuziva zveongororo izere ichabva kumapurisa asi tinonzwa kuti mudiki akanga akakuvara musoro, akakuvadzwa musoro. Kansela Mutiro, mapedza kuisa ripoti kumapurisa mushure mekunge amai Stacy vauya kwamuri, makazotora mukana here wekuti musvike pasini muone state yakanga ine mitumbi isati yatakwa nemapurisa? Imi makaonei kana makasvika? Ichokwadi. Ichokwadi. Ndakanga ndichiona zvese zvaitika. Mapurisa achiita basa ravo ndaivepo. Tine zvatakaona. Unenge usina kusununguka kuti utsanangure kuti waonei. Asi micherechedzo yeumhondi yaitooneka. Uyezve micherechedzo yekuti vana vangadai vakabhinywa zvakaoneka izvozvo. Chokwadi chandinacho ndechekuti munhu aita umhondi akabva arongedza vana kuvanza umboo hweubhinya zvongoita sekuti vanhu vakafawo zvavo. Asi tinoziva kuti kana munhu achienda kunorara, dressing yemunhu ari kunorara inooneka. Madresero avanga vazoita mushure mekunge vafa zvaive nemucherechedzo wekuti pane ubhinya hwakaitika. Vanga vakaita sei? Vanga vakapfeka here? Chipfeko chemukati chachisiri panzvimbo yacho. Kune mumwe wevana vadika. Chokwadi. Imi kansela seutungamiriri muri kufungidzira kuti chii chingaitwe munharaunda ino yeManyakapupu kuti tisarambe tichisangana nezvino zvakadai nematambudziko evanhu vari kubhinywa vachiurayiwa mukati menharaunda ino? Ichokwadi. Veruzhinji tinotarisira kuti mapurisa vange vachitibatsira. Asi inini ndinofunga kuti mupurisa munhu ane njere 5 dzakangofanana naani nani. Pamwe pacho panogona kunge pachiremerawo mapurisa. Kuvanzika kweumbo kunogona kuvanzika kumapurisa. Kunyange zvazvo vane unyanzvi hwekuferefeta nyaya. Asi ndanga ndichiti kune veruzhinji kana tine zvishoma zvatinoziva, kana patiri kutongofungidzirawo ndokuti tinoziva kuti utsa hupfunga iri pasina moto, kana pane runyerekupe runenge ruripo ngatikurumidze kuzivisa mapurisa zvigone kutibatsira
kutsvagiridza kuti chingadai chiri chii chiri kuitika. Tine dzimwe hama dzedu dzinobhihevha zvisina kunaka mucommunity umu. Hama idzodzo ngaticherechedzei kuti dzinombofamba sei, uyezve panoitika nyaya yekuti munhu iyeye anenge ari kupi panguva iyoyo. Indinotarisira kuti zvinogona kunge zviri kuitwa nevanhu vari munharaunda ino, nokuti zvaramba zvichitenderera munharaunda ino. Ndine chokwadi chekuti vanhu vanenge vachiziva mararamiro atinenge tichiita mazuva ese. Isusu tiri vanhu vatema, panoshaya munhu panorohwa hakata kana kuenda kugata. Tichitarisa kwatakabva kumashure, pane runyerekupe rwakambosvikawo mukati menzeve dzenyu dzekuti vanhu vazononzwa kuti munhu ari kuita zvinhu izvi munhu mupenyu here kana kuti zviri kuitwa nezvipoko? Ina hangu kutaura chokwadi, handisati ndasangana hangu nepakaitika tsaona vanhu vakaedza kuzvifambira. Handisati ndazvinzwa. Taitonetseka tine nyaya dzatinombosanganawo nadzo yekuti kwakati zvakamboitika. Tine nyaya dzana munyaradzi dziya idzi dzakanzwikanwa vanhu vakawanda. Taitotarisirawo kuti mweya kana ichigona kumutsirwa, hatigoni kubatsirikawo here tikaziva chiri kukonzeresa dambudziko iroro. Ichokwadi. Tiri kupanza. Ngatitasei upenyu hwagogo. Vanga vari munhu akaita sei? Gogo anga ari munhu watachiwadzana naye mune zvakanaka. Tinambosangana nezvinhu zvatingati zvakaipa. Ini munhu wandanga ndichisangana naye muzvikamu zvakasiyana siyana. Musi watapedzera kuonana takanga tichigovera miposhwa yepfumvudza. Ndakavatakura nemiposhwa yavo ndikaya ndikavasiya pano, tikazosusikidza vamwe vaendawo mberi. Ndakatova agogo munhu wandanga ndichiwirirana naye, munhu watinoziva kuti munhu kuti titi pana angadai akanetsana navo hazvina kunzwika. Hatina kubvira takasangana nazvo. Chokwadi. Kuguma chinyika vabvutswa pakati pedu pamwe chete naStacy naAliet. Ukama hwavo nevazukuru vavo hwanga hwakamira sei? Nguva yavo zhinji munhu anga nevazukuru vake padhuze, kudawo sevanhu vanga vachiri vadiki. Kuna kumwe kwavaigona kuenda kunze kwokuenda kuchikoro vachidzoka pano. Indaivaona vari vose nguva zhinji. Vana vanga vachidzidza papuraimari yedu iri pedyo pamuseka puraimari apa. Vana vanga vachizikanwa zvikuru zvekutoti ndaitombotaura nevarairidzi vavo, zvinhu zvasiya vanhu vachirwadziwa. Kune vazukuru vavo vanhu vanga vakabatana. Tinotenda. Mamwe mashoko amungada kutaura kuruzhinji rweZimbabwe panguva ino yetiri kunoku kuNyakapupu kuWard 3 muFarm 31 Day kuti chii? Indoda kuti vanhu vasununguke kuti paumbowo hwenyaya dzavanenge vachinzwa, vanhu ngatisavanzai umbowo tichifunga kuti mapurisa anonetsa. Ibasa remapurisa kutsvagiridza nyaya. Kana ukanzi unodiwa nemapurisa hazvirevi kuti une mhosva. Ndezvakare zviya zvokuti ukaona chitunha waicha ndozonzi ndachiona ndichiitei. Zvataona kana kunzwa kana kuziva, guwa iroro rinotibatsira. Tisu tiri kugara nemhondi idzi, tisu tiri kudzichengeta. Ngatiregei kuramba takanyarara, zvinhu zvinotibatsira. Izvozvizvi kune vanhu vari kutoziva zviri kuitika asi vakanyarara havo. Chandoda ngoyambira ndechekuti hazvizikanwi kuti achawirwa nedambudziko ndiani. Saka tese tinofana kurwa nenyaya iri kuitika iyi. Taane mabhenya mudunhu rino. Tisu tiri kutadza kufamba takasununguka. Pakunodoka unoti kwadokerei. Tikatarisa nguva ino iko zvino yanguva yekunaya kwemvura. Masango apfumvudza. Zvikuru kuti tsaona idzodzi dzinogona kutozotanga futi nemasikati nekuti mabhenya ava nepekuhwanda. Chenjedzo kuvanhu vemunharaunda yemuno. Zvatinogara tichitaura ngatirege kufamba tiri tega. Uye patinonorara ngatirareiwo tine vanhu vanozotirwira kana tsaona yakuitika. Zvikuru sei madzimai ngatiregedzei kugara tega. Vana babawo ndoda kutaura kuti vana baba ichokwadi kunofarwa tinoenda kunotandara nehama neshamwari. Zvekutandara tichinonoka kudzoka kumba dai tambozvimira. Tidzokere tinochengetedza mhuri dzedu. Kana tsaona dzichiuya dzitiwane tiri pamwe chete nemhuri dzedu. Chokwadi. Tinotenda.
mhuri yeZimbabwe ndiri panapa pandakandichita uhurukuru nakansela Makomborero Mutirori nekuda kwenhoroondo yavanga vachitipa yaGogo Megina machive nyika vanga vane makore 60 ekuberekwa vakashaya pamwe chete nevazukuru vavo vaviri vanotiwo Stacy anga ane makore 11 ekuberekwa uyewo zvekare naAliet anga ane makore masere ekuberekwa vakawanikwa vakafa mukati meimba iri kumashure kwedugu musi wa2 December zviri kufungidzirwa kuti musi wa30 December ndo pakanga paitika musi wa30 November ndo pakanga paitika nyaya iyi vakazowanikwa mushure memazuva maviri kana kuti matatu masi vanhu vachizoona mitumbi iyi yakanga yapa state isingaite zvekuti sokunzwa kwatiri kuita nhasi uno hapasi kukwanisa kunge pachiitwa body viewing nekuda kwokuti mitumbi yavo yanga yashata. Chatiri kunzwa ndechekuti postmortem yabuda imwe chete yaAliet uya nemakore 8 ekuberekwa ari kunzi akaonekwa aine mbonje mumusoro make zvinoratidza kuti gororo iri raishandisa zvinhu zvakafananawo kana kuti nesimbi kana kuti nemupinyi kuti aponde mwana mudiki ane makore 8 ekubereka a defenseless girl child apedzerwa upenyu hwake wataitarisira kuti ramangwana rake richazenge rakanaka. Tiri kunzwawo zvekare kuti Stacy pamaresults ake egore rineri anga atora number 2 takachitaura nemudzidzisi wake wachinge tichawana nguva yekuti titaure naye zvekare vachitaura kuti anga ari mwana anga achigona. Vanhu vari kunoku vari kurwadziwa zvokurwadziwa zviya zvokuti unochema kusvika izwi rapera nekuda kwokuti ichi chisionekwi chaonekwa mukati menharaunda ino muvillage yatiri inei tiri parufu rwemhuri yokwachizema nekudaro mhuri yeZimbabwe tiri kupai proceeding yezviri kunge zvichiitika panapa. Kansela vataura chenjedzo yavapa kuvanhu vekunharaunda yekunoku. Imi mese muri kuzviona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana munogona kuvewo vehicles of information. Vanhu vari munharaunda inei vanogona kusada kutaura nekuda kwekutya kuti vanogona kunge vasina protection, asi nemiwo mukatumirwa information mukazoisitsa kunyange kwatiri isusu tinogona kuipfudza kumapurisa moramba muri anonymous kuitira kuti zviri kuitika kuneku tizvinzwe kekupedzisira isazove nyaya inoramba ichiita munharaunda ino yeNyakapupu kufarm 31 kuward 3 tiri kunoku. Iye zvinezve ndava kutaura nemudzidzisi waStacy Stacy Muplango anga ine 11 years atisiya pamwe chete naGogo machive nyika pamwe chete nemunin'ina wake anonzi Aliet. Zita rakazara ndiani mudzidzisi? Ndonzi Egas Mureya. Yes. Nematambudziko aStacy naGogo pamwe chete naAliet Kuoneka. Nshoko rakasvika sei kwamuri rekuti Stacy mwana wamama muchidzidzisa ari muzukuru waGogo machive nyika Chizema makangu muri kupi panguva iyo? Right, shoko rakasvika ndiri kumba. Zvaitika ndezvekuti Stacy in fact pamuseka primary school vapedza Stacy tainyora maexam edu, so Friday akanyora exam ravo ndobva vaenda kuweekend. So Friday ranga riri exam rekupedzisira. So Monday havana kuuya tikangoti sokuti vana vapedza kunyora matesi pamwe vachazouya zuva rekuvhara. But zvakatishamisa kuti Stacy kunyange weekend yacho aitoda kuuya kuchikoro, haayirambidzwa kuuya kuchikoro nokuti tapedza kunyora maexam. Right, so Monday yapera chipiri zvekuma 10 manheru ndakasirwa message ndakaratidzwa message nasekuru vangu uchinzi ndo zvandanzwa kuti Gogo Machaya nevazukuru vavo vashayika zvekuma 10 manheru. Saka ini ndakangoti sekuru maybe ini handisi kuzviziva. Chipiri tichifuma shuwa changa chiti chokwadi ndo patikauya panapa ndobva tazoona kuti zveshuwa Gogo Machaya naStacy naAliet vashaya. Zvakakubatai zvakadini? Chikoro chese chakachema. Vana vepamuseka primary school pane vana vari about 500 and above because nekugara kwaita Stacy nevamwe pachikoro, even nomunin'ina wake kana naGogo mucommunity. Ndakamirira staff yepamuseka nevana vepamuseka vachikoro chese chakabatikana ende vakachena. Marasikirwa zvakadii nestudent yakafanana naStacy? Kurasikirwa kwataitwa naStacy handikwanisi kukumezha. Wezi semuseka primary taitotarisira kuti mwana anga grade 5. Pa grade 5 pedu pane vana
73 or 74 ndiye anga akaita number 2 kumaresults ake. Taito mutemba tichiti ndiye mwana achasimudzira pass rate yepamusika kana vamu grade 7 since vakuenda mu grade 6 because Stacy kana tichitarisa academically she was a bookworm. Pese paari anga ine bhuku rake agara ine bhuku rokuona kuti ari kuverenga here uye anokubvunza kuti kwezi zvinorevei izvo asina kunzwisisa, saka tarasikirwa semusika primary school. Pane kutya kwakadii kuvana vari pamusika primary school nemunharaunda inei zvichitarisa nerufu rwatasangana narwo rune vana vadiki Stacy naAllet? Nharaunda yedu yeward 3 yatiri semusika vana vachakwanisa kurara, even kana masikati chaicho vana vachakwanisa kufamba nenyaya yakaitika bozi mukataza kuti pano patira ndika Stacy aenda nepabva pasangwa achiyambuka vachienda kuchikoro, but kuchikoro taito vakurudzira kuti Allet anga ari grade 2 taitoti kana vakakumuka na 12 vaizomirira Stacy kuzokumuka kana kuma 4, asi gogo vaizopindira nekuti gogo vaigara nemhuri yavo zvakanaka. Vaikona kuzotora Allet voya kuno vaichera mvura ikoko votora Allet voya naye vodzoka naye futi nemumwe mugomo kana nerimwe bhaketi nechigubhu kana 2 lita vopa Stacy vozoya nawo kuma 4. Saka nharaunda yese chiitiko chiri kuitika muward 3 chakutyisa. Even kana vakuru tichakwanisa kana kurara. Makudzidzisa vana kuti chii kuti vachenjerere upenyu hwavo pakufamba vachienda kuchikoro kunofudza mombe kumagarden? Vari kudzidziswa kuti chii marenge nemasituations atiri kusangana nawo kuno kuzvikuru sei ari kunzi ari kubata vanhu vechikadzi vachizoshaya nenzira inenge ine kubatwa kwechibharo mukati. Right. Mashoko aya taimboanzwa kuti aitikako semuno muward medu muno makamboita kuna mavari uko katika kachuta. Saka isusu sepachikoro kana kuti mucommunity taingoti vana usafamba uri 1 usadi. Viki irori ratabva razoitika chiitiko ichi mapurisa akauya dispo vakauya netimu yavo kuzoita awareness campaign. Vauya kuzoita awareness campaign vachitaura nevana. Chifume chamangwana handizoti yanga iri Monday or so. Ndebva tatono dispo kuno kansela vakati tozoungana Wednesday. Saka nouchenjerwa Stacy akabva ati kose tikumbirirewo mabhuku outpost bozi pane mumwe mupurisa anga akabata outpost tiverengewo nyaya dzinenge dzichiitika bozi Stacy aitya mhirizhonga. She was young, aizana vanhu vakati kurei but aitya mhirizhonga plus airizina. Vakauya Wednesday mapurisa vachiisa awareness iyo vachitaura vanhu chenjedzo. Vakauya nemagazini avo outposts. Handichazoti anga ari mangani 13 or so. Ndakapa vana Stacy was one of them. Ndofunga akatofa achitoverengawo kuti chenjedzo. Yes. Zvino tichienda kumberi, imi muri mudzidzisi mune interaction nemapurisa, ndeupi urongwa hungave huripo wamunofunga imimi kana kuti kutaurwa nemusangano kana kuti nenharaunda wokuti tingaite sei kuti tibate mabhinya aya? Tiri kuti sokuzvidzivirira muno tine mapurisa aya anonzi vanhu maneighborhood. Ndakatogara nevamwe vavo pasi matiri 2 ward 3 tine madistricts etu. Mumwe chairman wangu ari papo takagara navo pasi takavati toda kuziva uwandu hwenyu tozoronga macommittees emavillages kuti mayouth chero asiri muyouth as long as uchigona kufamba usiku please ngatigarei ngatifambei muarea medu usiku kusvika panoperera ward yedu tichidii ringoto village rakatangira paroenda wapo vachikopanano mikana. But chimwe chikumbiro chatiri kuita ndechekuti vachibatsirana nemaneighborhood edu mapurisa edu muno tinawo ward 3 ndakanzwa kuti tine 23. Saka musi wa12 ndakati kusangana navo tivabvunze isi seutungamiriri wekunoku ini ndiri chairman futi district. Kana usisakwanise kuita basa tise vadiki
vari vigilant vanofamba nemayouth edu. Muno muward 3 zvekare mune maminors wawanda munoita chikorokoza mugomo. Saka takava nenguva yekushedza maminors takava notify kuti maina wega wega uya nevanhu vako asi kuti ndo vari kuita izvi asi twangochenjedzana uya nelist revamainers vako munhu akabata chitupa chake so that anozikanwa. Tofunza kuti ndo imwe measure yatakatora yekuti at least vana maina vambowana hope nguva diki kwete nguva yakareba. Assistance yamuri kuda kuhurumende ndei tiri kuno kuward 3? Kuward 3 kunoku muri kungoona zvakuri tangachikumbira kuti of course mapurisa vanhu vangadaro kuti havasi kushanda vari kushanda. Like patafuma tiri panapa vakauya vakarara pano vanondorwa nakansela uko usiku vakarara pano handisika vamwe vaida vakachuta kwanga kwaitika armed robbery chichienda like saka vanogona kustrain. Vachikumbira kuti hazviite here kuti vapiwe backup yekuti ami uye umwe bhese vamwe vabhese paguru apa vamwe vabhese vakachuta vamwe vabhese kana kuna muzoro wako kwezi isisi wadedi kunozva kuti sekunoku neighbor panapa zvokuti kana vakachema kana vakaridza wisiwo kana vakadii hazvinzwike 1 km away mumwe 1 km away. Saka tangachikudawo assistance iyoyo yekuti tibetserwewo pamapatrols atiri kuita vanhu vedu vari kupatrora asina chakabata but ausangana nebhinya hatisi mabhinya yekuti ane matombo here kana ane pfuti kana kuti ane chii. Kansela vanga vachitizivisa kuti imo muno munharaunda yeNyakapupu inotichisanganisira nemhuri vanhu 5 vechidzimai vabatwa ganyabvu vachibva vazobvutwa pakati pedu. Izvi makakurira munomu here muchizviona zvichiitika kana kuti kake kutanga chachiitiko chitsva chiri kuitika munharaunda here? Aka kake kutanga kuzviona munomu asi zvamboitika. Zvekurewo kwevanhu zvakadai sezvo haisi taingonzwa hatikunzwi zvamatiri ndeke kutanga kati kuti takuzvinzwawo ipapa. Mune mamashoko here mungada kutaura handisina kuvhunzai pamubvunzo yaenda kuvhunzai? Ndanga ndichida kuti nini hatizivi kuti munhu ari kuita izvi kaizvi munhu akafanana neni here ane makumbo 2 nemaoko 2 munhu chaichai abva kumba kwake kwasiya amai vake nemukadzi wake nevana vake kana kuti ndio mavhamba yatinoona pamaTV yaye kana ari munhu chaichai marituals here kana ari marituals mushonga unopera ndoziva kuti mushonga unopera. Ndikuda kuti zvakare kuna Stace naningi namunyina wake na Alet naGogo isadza vatungamiriro naGogo kana kuti ivo vatungamirire Gogo kuenda kuchimunhu ichi kana kuti zvivanhu izvi ndizvo zvisina kufanana nesu. Kana vamwe vakati yezorora murugare inini ndiri kuti semudzidzisi waStacy usazorore murugare kusvika this thing ichi hamenoti chii ndandikwanisa kuchidziskriba kuti munhu kana kuti chii chabatwa. Community yese tibva tazorora boys hatisi kuzorora zvikwanisa kuzorora semuseka primary hatisi kuzorora because hazvakaoma. Matizi tarakazara ndiani ziya? Edgar Mureya. Edgar Mureya. Yes, please. Mudzidzisi wa Stacy wegrade 5 pamuseka primary school vachiratidza kurwadzikana kwavo nekurasikirwa nestudent yavo yanga ichigona mwana aifarira zvekuverenga. Vanga vachitarisira kuti achasumudzira pass rate yepachikoro paanga achidzidza. Ndo vatanga tichita urukuro navo vachiratidza kurwadziwa nekurasikirwa kwavaitwa naStacy. Mashoko avo ekupedzisira ndeyekuti ingozi yaparwa iyi. Vari kuti mweya yavo ngairege kuzorora kusvika naiyewo akazviita izvi asungwa makumbo arambe akamira paari abatwe atange kuvhumuka ataure ari ega kuti ndiye akaiita izvi. Chiri chikumbiro chavari kuita kuna Mwari musika vanhu nemidzimu yemunharaunda ineyi kuti hazvingarambe zvichiitika vana madzimai vachibvutwa pakati pedu. Ndo mashoko avo ekupedzisira. Ndakamirira Jetro Kenan Mutero weJCTV Africa. Zita nozovesa tafumana isimbi yebasa tiri kuno kuward 3 kuNyakapupu resettlement tinotenda. Okay. Pano ndine mwana wemushakabvu mai machivenyika vanhu vandogogo vatisiya
kuti vamboti tsananguriro zviri pamwoyo pavo nekuda kurasikirwa kwavaitwa nemubereki rekuti vachingamidze vachitaura nesu. Toti nematambudziko matambudziko aoneka zvinorwadza zvechokwadi. Zita ndiani? Ndinometa Machivenyika. Zvakabva ngari chicheni? Zvakabva ngari amai vangu vokundibereka. Tinomuchema nemi tiviti muchemeni taremi. Chokwadi ndinogamuchira. Ndimi makasangana nechiitiko ichi chakakubataiwo semwana? Chiitiko chakandivhundutsa ndichichitarira panguva yandakachiona, asi chandakangokwanisa kuita ndakangoti Mwari ndibatsirewo. Shuwa Mwari vakandibatsira. Handina kuzovhunduka zvekuti ndingasvika kana pakudonha kana pakukuvara. Mwari vakandibatsira, vakandishengeta. Mungatitsanangurire kuti makasvika nguvai pamba, uyezve ndezvipi zvinhu zvamakatanga kuona kuti pane chinhu chisina kunaka panapa? Ini ndofunga ndakasvika pamba pamusi wechipiri ndichibva kuHarare, ndichitoti ndiuye nezvinhu zvangu zvandaitengesa zvanga ndaudzwa nemakastoma kuti ndiye nazvo. Saka ndichiuya ndakatagawo mota inondisvitsa pamba, sezvo nhau yemabhinya iri kuita iri kunetsa. Saka ndakatouya ndakatosiyiwa nemota pamba. Funga pamba ndakasvika na7:46 dzemanheru. Ndo pandakasvika pamba. Ndichisvika munhu wemota akangondiburutsa, haana kumira, ndobva atotena mbva aenda. Saka paakatena achienda ende kubva ndasara ambuya Stacy vanova kafestibhoni kangu. Hapana akandiita sei, akandidaira. Ndokubva ndatarisa kukicheni ndakaona kwakakiwa. Ndokubva ndavazononga pahwindo repabhedhuru nchiti pamwe vararisa vaneta nekumundi. Ndokubva ndanokasa, hapana akandiita sei, akandidaira. Ndabvapo ndobva ndauya pamusuwo padhoo. Ndichitanga kusvika pamusuwo ndine simewo yandakanzwa. Ndanzwa simewo ndakanzwa sekunge poizeni, kunge mushonga wadirwa pasi kana kuti chinhu chakaora. Handina kunzwisisa panguva iyoyo kuti chii chakaitika. Saka panguva ndo pandakatarisa padhoo ndikuona dhoo rakakochekerwa nekunze. Ndikati ko dhoo rakakochekerwa nekunze chiri dzii, simewo iri kubuda handisi kuinzwisisa. Saka panguva ndakarowa dhoo zvine simba ndichifunga kuti dhoo rakakochekerwa mukati, rakatsigirwa. Saka ndakarowa dhoo ndokubva ravhurika. Dhoo richivhurika ndakabatidza tochi yangu yefoni. Ndichibatidza tochi yefoni ndichienda kubhedhuru kunorara amai. Ndichisvika ndakaona zvinosiririsa hama dzangu. Amai nevana vese vakafa. Tindiziva kuti chii chakaitika handina. Chandakangokwanisa kuita ndakangotarisa amai vangu kumeso ndakati amai ndo zvamafunga here. Ndokubva ndabuda. Ndaenda panze ndabereka mwana wangu. Ndichibereka mwana wangu ndopa ndatanga famba nerodhi ndiende kunext door kunenzwa mabhisa. Asi ndopa ndakasanganawo nekabhaiki kekumamaini. Ndavamisa ndokubva ndavabvunza. Mune nhamba dzepolisi here? Ndiziise polisi zvaitika kumba ndaona vanhu vakafa ndikutobva kuHarare izvozvi. Polisi yakava vanhu ava vakataura kuti hatina nhamba dzepolisi, asi chatingagone kunokusiyai kumba kwakansela kuti kansela akwanise kukubatsirewo nekukasika. Zveshuwa vakanditakura vakanondisiya kumba kwakansela. Kansela ndikanomuturira nyaya ndiye akazofonerana nepolisi zvosvika izo yaizotakura mutumbi. Tinorwadziwa muchitaura mataura mashoko ekuti makati mai ndo zvamafunga. Mai vanga vari munhu akaita sei kwamuri imimi kukudzai kwavakakuitai? Mai vangu inini vanga ari munhu akasununguka, nekuti chero vakanzi varwara zino, chero varwara chii vaitaura kuti mwana wangu ndarwara. Havana changa vasingandivanzire, changa chavaiti ichi vaindivanzira. Inini wacho dambudziko rese randenge ndasangana naro ndiyo vanga ri sisi vangu, ndiyo yanga ri hama yangu yepamunhu. Ndiwo wandaita kuti imimi sekurwadziwa kwamurikuita tinoona kuti marasikirwa zvakare nemwanasikana zvakare. Tingati vende iri ratorwa namai rakadzika sei kwamuri imi? Zvino kundirwadza zvisingaite nekuti handifunge kuti paupenyu hwangu ndichawana amai vanondipa rudo serwandapiwa naamai vangu. Mai vangu munhu aindinzwisisa ende munhu aimira neni pamatambudziko, pamaproblems esandaisangana nawo. Nyange ndikavhiringwawo mukurarama mukugara. Burikidzawo nemararamiro nemagariro kana nehama, mai vangu vaindishingisa vaindibatsira. Imimi zviri pamwoyo penyu zvamungafungidzira kuti zvingaitwe kuti dambudziko iri risanowire mumwe musha, ndezvipi zvamunofungidzira zvingaitwe, maybe zvingatonodzwa hana yenyu, ndezvipi zvamuri kufunga zviri pamwoyo penyu? Changa ndichifungawo chekutanga ndechekuti hurumende dai yapindira
yatutumirawo vanokwanisa kuvherifya nyaya idzi pamusoro pevana ava kuti chii chiri kuitika kuti vakwanise kubata vana ava. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri, kana kuine vanokwanisa kubatsira kuti vana ava vari kuita izvi vabatwe, vabude pachena, Zimbabwe izive kuti ndo zviri kuitika, vanhu ava ndiri kuvakumbira. Tanga toda kubvunza zvekare kuti amai Stacy pamakasvika muimba yanga yakarara amai venyu pamwe chete nevana venyu vaviri, simba rekuti muite zvese izvi makariwana kupi? Simba iroro handitozivi kuti simba iroro ndakariwanepi. Ndakatongonzwa kutongoshingiswa panguva yandakasangana neizvozvo, handatoziva kuti simba racho rakabvepi. Hatisasai marari Vanhu ava vanga vakarara vese vakarongwa kuti ambuya kwekutanga, mudiki pakati, wechi3 wacho ndianga ari kunze first born kumadziro, asi vese vanga vakatasa one side. Vese vakarara zvakanaka, hapana kana anga akatasa kuside risiro kana kuti anga rasina kunaka. Vese vanga vakarara sevanhu vakarongwa, nomarara anga vakaita. zvikadzo zvamakaona pamutumbi waamai nevana venyu vaviri makasunukira kutaurira exactly situation yakanga iripo muchiexplaina kumureza? Chandakaona chekutanga chakandishamisa, vanhu ava vese vanga vakazvimba huro. Ndochinhu chekutanga chikunditase chiri kundishamisa. Chechipiri, ndiri kushamisika nematuza avanga nawo mumwiri mavo kuti akabvepi. Chechi3, ndiri kushamisika nekuti vana vangu namai vangu vanga vasina mapenzi. Vasina zvipfeko zvomukati? Asi zvaivepo here? Avarara vasina kupfeka. Wani wacho mukuru ndianganisha, asi anitori kumakumbo chakatobva. Asi avarare vasina kupfeka mapendi kubvira nekubvira ndichivaziva. Zvaamai nezvemudiki uyu Aliet zvakanga zviripo here ipapo panzvimbo iyoyo? Papasina. Papasina. Hazvina kuwanika? Hazvinombooneka kuti zviri kupi. Muchiona nyaya izvi, muchishona vanhu vanoti mashura anotanga mberi. Rwendo rwamakabva kuHarare muchisvika pamba, muchiunzwa smell, muchiwana dhoo rakavharwa nekunze, muchizosvika mumba muchiwana amai nevana vakaradzikwa, vakarongwa, vakaita ndaza panzvimbo yavakanga vakarara. Chii chakaitika murwendo rwenyu kubva muchienda kusvika pakudzoka, uye mashoko amakapedzisira kutaura namai venyu muchivasiya zuva ramakapedzisira kuvaona, makanga mambotaura nyaya dzekuti? Ndifunga amai ndichibva kuHarare handina kana shura ndakasangana naro. Handina. Ndaitongoti zvinhu zvangu zvakaita sei, zvinhu zvangu zvakaringana, handaitoziva kuti ndichasangana nezvinhu zvakadaro. Amai vangu ndakapedzisira kutaura navo kana singakanganisa zvekuma 2-3 ndichitaura navo nenhau yekurufu kwaNeki, kwakanga kune munhu akanga awira mumvura, kwanga kuneburikidza kwakaroora hanzvadzi yangu. Ndo nhau yandakapedzisira kutaura navo nchivati mukoma vafona vakati vari kurufu, asi vati vatumira amai Machobaiwa foni, inova foni yandakabata. Vavatumira foni kuti vavape. Ndo pandakapedzisira. Izvi ndikufungidzira kuti zvakaitika musi weSunday, because Sunday nini ndakataura navo masikati, Tuesday masikati nditoriwo kuchechi. Ndo pandakapedzisira kutaura navo. Monday ndizoya kuno foni yanga isaiti, so svika ndizosvika pano. Makazosvika chachipiri? Chachipiri. Kunze kwemavhiri pane here kana zvimwe zvinhu zvatingati zvakashandiswa pakuponda amai nevana venyu vaviri? Zvokushandiswa apa handisi kuziva kuti pakashandiswa, because handina chandakaona kuti ndakaona kana demo kana chii, handina chandakaona. Chandakangoona chisipo chandisingazive chepamba ipapo idrum. Ringari paside package handitorizivi. Hapana chimwe chakatorwa? Hapana kana chavakatora. Mubvunzo wangu iyi kwandiri newokupedzisira ndewekuti vana venyu Stacy naAliet vanga vari vana vakaita sei kwamuri? Vana vangu vanga vari vana vanondida saamai vavo, vaindifarira zvikuru. Kana neni vana vangu ndaivada. Vanokuti vandaigara ndichiudza kuti vana vangu nditeererei saamai venyu, uyezvo muchengeta gogo venyu. Kana mune problem yamunenge maona yaitika pana gogo, kasikai kuenda panext door mutauri. Ndo zvandaigara ndichiudza vana vangu, ndichivakomekedza kuti pakuenda kuchikoro fambai nenzira yakanaka inoendesa vamwe kuchikoro. Tinonzwa kuti matorerwa
munhu anga aine njere tanyanyonzwa zvikuru sei nezvaStacy kuti anga ari number 2 pamagrade 5 ese epachikoro paanga achidzidza apa. Iye zvinezvi hapasisina. Maitarisira kuti Stacy achazoita sei muupenyu hwake pamwe chete naAliet? Ndaitotarisirawo kuti muupenyu hwangu vana vangu ndo vachava hama dzangu dzekutanga, ndo vachazanga vachimirawo neni mumatambudziko. Uyezve ndaitotarisira kuti Stacy achatozosvikawo pane rimwe danho repaupenyu repamusoro, aitozogona kutozoshandawo basa raitozoshamisa mukati mekurarama kwake, asi ndarasikirwa ndisisina. Manga mune vana vangana? Ndanga ndine vana 3 iko vasikana vega vega. Apa ndasara nemusikana mudiki ane 9 months. Dambudziko ramasangana mashoko atingabvunzai kupedzisira ndekuti zviri pamwoyo wenyu zvamusati mambotaura kana zvamamusati mambotaura nekuda kwaamai venyu kana nekuda kwaStacy naAliet kana kuti nechiitiko chaitika muno munharaunda yatigere? Ndingati mashoko anga asati ndambotaura hapana, nokuti zvese zvandataura zvindaigara ndichizvitaura. Chandinongokumbirawo chete ndinongokumbira kuti vabatsiri vandibatsirawo. Tichienda kumberi, upenyu hwenyu imimi mukufunga kwenyu waapapi, muchirangarira henyu mumazuva pazvaitika apa? Ini uri upenyu hwangu hwatova pamanikidzo nokuti padambudziko chairo hakuna achamira neni. Kuti amai vangu ndo vandaichemera vaikwanisa kundinzwa. Hongudzi mwama dziripo asi rudo rwava ndiruone serwakazara kusvika pana amai vangu. Ndokuti pari zvino wandakatotarisa pamwe handika kutoti pamwe angagona kutondipawo rudo rwakafanana nayo iye hanzvadzi yangu yasara yandakayamwa rimwe zambo rimwe chete naamai. Asi kwababa handinatarisire kuti pana anogona kumira neni, nokuti ndinenge ndichiona kubva pakafa baba. Atinonge tasangana taona mukana wekuona baba vevana vashaya varipo. Tinoti Mwari akuzorodzei, akunyaradzei, nokuti nyore kurasikirwa namai nevana vaviri panguva imwe chete. Ndinotenda. Tinotenda maita dambudziko risanowire mumwe musha, ndiripi ndezvipi zvamunofungidzira zvingaitwe, maybe zvingatonodzwa hana yenyu, ndezvipi zvamuri kufunga zviri pamwoyo penyu? Changa ndichifungawo chekutanga ndechekuti hurumende dai yapindira yatutumirawo vanokwanisa kuvherifaya nyaya idzi pamusoro pevana ava kuti chii chiri kuitika kuti vakwanise kubata vana ava. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri, kana kuine vanokwanisa kubatsira kuti vana ava vari kuita izvi vabatwe, vabude pachena, Zimbabwe izive kuti ndo zviri kuitika, vanhu ava ndiri kuvakumbira. Tanga toda kubvunza zvekare kuti amai Stacy pamakasvika muimba yanga yakarara amai venyu pamwe chete nevana venyu vaviri, simba rekuti muite zvese izvi makariwana kupi? Simba iroro handitozivi kuti simba iroro ndakariwanepi. Ndakatongonzwa kutongoshingiswa panguva yandakasangana naizvozvo, handatoziva kuti simba racho rakabvepi. Katisasai marari vanhu ava vanga vakarara vese vakarongwa kuti ambuya kwekutanga mudiki pakati wechi3 wacho ndianga ari kunze firstborn kumadziro, asi vese vanga vakatasa one side, vese vakarara zvakanaka. Hapana kana anga akatasa kuside risiro kana kuti anga arara zvisina kunaka, vese vanga vakarara sevanhu vakarongwa nomarara anga vakaita. Zvikadzo zvamakaona pamutumbi waamai nevana venyu vaviri makasunukira kutitaurira exactly situation yakanga iripo muchiexplaina kumureza? Chandakaona chekutanga chakandishamisa, vanhu ava vese vanga vakazvimbauro. Ndochinhu chekutanga chikundira sei chiri kundishamisa. Chechipiri, ndiri kushamisika nematuza avanga nawo mumwiri mavo kuti akabvepi. Chechi3, ndiri kushamisika nekuti vana vangu naamai vangu vanga vasina mapenzi. Vasina zvipfeko zvomukati? Asi zvaivepo here? Avarara vasina kupfeka. Wani wacho mukuru ndianganisha, asi anitori kumakumbo chakatobva. Asi avarare vasina kupfeka mapendi kubvira nekubvira ndichivaziva. Zvaamai nezvemudiki uyu Aliet zvakanga zviripo here ipapo panzvimbo iyoyo? Pasina.
basi hazvina kuwanika. Zvinombooneka kuti zviri kupi. Muchiona nyaya izvi, muchishona vanhu vanoti mashura anotanga mberi. Rwendo rwamakabva kuHarare muchisvika pamba, muchiunzwa smell, muchiwana dhoo rakavharwa nekunze, muchizosvika mumba muchiwana amai nevana vakaradzikwa, vakarongwa, vakaita ndaza panzvimbo yavakanga vakarara. Chii chakaitika murwendo rwenyu kubva muchienda kusvika pakudzoka, uye mashoko amakapedzisira kutaura namai venyu muchivasiya zuva ramakapedzisira kuvaona, makanga mambotaura nyaya dzekuti? Ndifunga amai ndichibva kuHarare handina kana shura ndakasangana naro. Handina. Ndaitongoti zvinhu zvangu zvakaita sei, zvinhu zvangu zvakaringana, handaitoziva kuti ndichasangana nezvinhu zvakadaro. Amai vangu ndakapedzisira kutaura nawo kana singakanganisa zvekuma 2-3 ndichitaura navo nenhau yekurufu kwaNeki, kwakanga kune munhu akanga awira mumvura, kwanga kunoburikidza kwakaroora hanzvadzi yangu. Ndo nhau yandakapedzisira kutaura navo nchivati mukoma wafona vakati vari kurufu, asi vati vatumira amai Machobai foni, inova foni yandakabata, vavatumira foni kuti vavape. Ndo pandakapedzisira. Izvi ndikufungidzira kuti zvakaitika musi weSunday, because Sunday nini ndakataura navo masikati, Tuesday masikati nditoriwo kuchechi, ndo pandakapedzisira kutaura navo. Monday ndizoya kunofoni yanga isaiti, so svika ndizosvika pano. Makazosvika chachipiri? Chachipiri. Kunze kwemavhiri pane here kana zvimwe zvinhu zvatingati zvakashandiswa pakuponda amai nevana venyu vaviri? Zvokushandiswa apa handisi kuziva kuti pakashandiswa, because handina chandakaona kuti ndakaona kana demo kana chii, handina chandakaona. Chandakangoona chisipo chandisingazive chepamba ipapo idrum. Ringari paside pack handitorizivi. Hapana chimwe chakatorwa? Hapana kana chavakatora. Mubvunzo wangu iyi kwandiri newokupedzisira ndewekuti vana venyu Stacy naHarriet vanga vari vana vakaita sei kwamuri? Vana vangu vanga vari vana vanondida saamai vavo, vaindifarira zvikuru. Kana neni vana vangu ndaivada. Vanokuti vandaigara ndichiudza kuti vana vangu nditeererei saamai venyu, uyezvo muchengeta gogo venyu. Kana mune problem yamunenge maona yaitika pana gogo, kasikai kuenda panext door mutauri. Ndo zvandaigara ndichiudza vana vangu, ndichivakomekedza kuti pakuenda kuchikoro fambai nenzira yakanaka inoendesa vamwe kuchikoro. Tinonzwa kuti matorerwa munhu anga aine njere, tanyanyonzwa zvikuru sei nezvaStacy kuti anga ari number 2 pamagrade 5 ese epachikoro paanga achidzidza apa. Iye zvinezvi hapasisina, maitarisira kuti Stacy achazoita sei muupenyu hwake pamwe chete naHarriet? Ndaitotarisirawo kuti muupenyu hwangu vana vangu ndo vachava hama dzangu dzekutanga, ndo vachazange vachimirawo neni mumatambudziko. Uyezve ndaitotarisira kuti Stacy achatozosvikawo pane rimwe danho repaupenyu repamusoro, aitozogona kutozoshandawo basa raitozoshamisa mukati mekurarama kwake, asi ndarasikirwa handisisina. Vanga mune vana vangana? Ndanga ndine vana 3 iko vasikana vega vega, apa ndasara nemusikana mudiki ane 9 months. Dambudziko ramasangana mashoko atingabvunza ekupedzisira ndekuti zviri pamwoyo wenyu zvamusati mambotaura, kana zvamamusati mambotaura nekuda kwaamai venyu, kana nekuda kwaStacy naHarriet, kana kuti nechiitiko chaitika muno munharaunda yatigere? Ndingati mashoko anga asati ndambotaura hapana, nokuti zvose zvandataura zvindaigara ndichizvitaura. Chandinongokumbirawo chete, ndinongokumbira kuti vabatsiri vandibatsirawo. Tichienda kumberi, upenyu hwenyu imimi nokufunga kwenyu waapapi, muchirangarira henyu mazuva pazvaitika apa? Ini upenyu hwangu hwatova pamanikidzo, nokuti padambudziko chairo hakuna achamira neni. Kuti amai vangu ndo vandaichemera vaikwanisa kundinzwa. Hongudzi mwama dziripo, asi rudo rwavo handiruone serwakazara kusvika pana amai vangu. Ndokuti pari zvino wandakatotarisa pamwe handina kutoti pamwe angagona kutondipawo rudo rwakafanana nayo iye hanzvadzi yangu yasara yandakayamwa rimwe zambo rimwe chete naamai. Asi kwababa handinatarisire kuti pana anogona kumira neni, nokuti ndinenge ndichiona kubva pakafa baba.
Atinonge tasangana taona mukana wekuona baba vevana vashaya varipo. Tinoti Mwari akuzorodzei, akunyaradzei, nokuti nyore kurasikirwa namai nevana vaviri panguva imwe chete. Ndinotenda. Tinotenda mai